zvane kuti akashauta mudzimai wangu asitanisi huru anopinza vanhu muzvikomba mumba pandinoti panaiti iye ndiye mwacho akatanzi mukadzi wako ndakadanana naye akatanzi mwana wavo naye asi mwana wako zvese zvakataura ichokwadi ichokwadi danana nawo zveshuwa vaimboitawo basa rekupinda mumba avo saka takangosangana nawo ikoko. Auya mudarira mambongezi ndakamhangarira ziva naye pamusoro pekuti maono wangu taura chokwadi changu chese taura makwando sungwa nemhosva mwari vandinzwe zvimirwe ndinzwa kuziva naye ndo vatatu vaviri vachazera vapi Zivanai mashokoze. Ndinonzi Zivanai mashokoze. Auya mudarira mambongezi. Ndauya mudarira mambongezi. Ndakuteereza tumo. Nyaya ndumwana napita chataura chokwadi changu chese. Taura makwando sungwa nemhosva. Taura makwando sungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Zvimirwe. Naiwe Peter. Ndiye Zivanai wakamhangarira here uyu. Taura chizvi nyaya yako yawakamhangarira kudare. Hamuna kuidzima. akashauta mudzimai wangu asitanisi huru anopinza vanhu muzvikomba mumba pandinoti panaiti iye ndiye mwacho akatanzi mukadzi wako ndakadanana naye akatondishedza kasaidha kuti mukadzi wako ndakadanana naye akatanzi mwana wavo naye asi mwana wako ane mukoma wangu. Zivanai. Zvese zvakataura ichokwadi. Ichokwadi. Wakadanana nemukadzi wake? Kwanga kuri kudhara. Danana nawo zveshuwa vaimboitawo basa rekupinda mumba avo saka takangosangana nawo ikoko. Saka iwewe munhu azotorwa nemurume wake ndiwo wakuenda unoudza kuti mukadzi wako ndakadana naye? Kwete mambo, nyaya yakatengerei pano. Nyaya yakatengerei panyaya yevanhu. Vana inzwayo shambara kunoda kundiconvinsa zvauri kuda. Teerera zvandiri kuda kunzwisisa kubva kwauri. Ndati uyu ane mukadzi wake wakazochienda here kwaari kunoti ndainyengana nemukadzi wako? Handina kuenda kwaari. Ndinomuudza kuti ndaidana nemukadzi wako. Zvakaitika ndezvekuti mudzimai wake uyu tinogara pamwe chete ndiye akatanga kuudza mukadzi wangu uyu ma-ex girlfriend yese yandaidanana nawo ndisati ndakugara nemudzimai wangu. Ndichibva ndabva kubasa vandadedza mukoma wangu ndikati mukoma one zvekuita mudzimai wenyu ari kuudza mukadzi wangu vanhu vese vandakadana naye ndisati ndakugara naye tarisai mukadzi wangu akazvitakura. Saka ndopa ndakabva ndati ndakuchikudzawo vanhu vakadanana nawo before usati wakugara naye. Ndopa ndakataura nezvemukoma wangu kusanganisirawo neniwo pano. Hazvidi kusekererwa zvotonzwisa tsitsi. Zvoda kutobatsirwa. Takateereresa chaizvo kuti nyaya yakadai iri kufamba sei. Munogara pamba 1. Rumwe toilet imwe i1 maeni anoti ABC. Saka do iri nedo iri toilet i1 iwo anoshandisawo imwe rumu ikweyo. Saka iwe wakanga watsamwa manje kuti havada kuuraya imba yangu? Ndizvozvo mambo, nokuti mudzimai wangu akazvitakura ndakabva kubasa ndakakwira BP ndakatongoendesa kuchipatara. Zvanzi onai vari kutaurira vanhu vese wakadana. Ndizvo here mamai? Inini mukadzi wake takatukana ndomama. Patakanetsana nenhau yemwana nemukadzi wake nenyaya yevana ndoyainga kunzisa zvese. Saka amai avo vakazokudza murume wavo zvakaitika
indakatotiwo nyaya yapera. Saka padarika funga 3 days baba vangu ndakawanza vachipopota manheru vachitopopota vachitukirira chibva ndabuda ndati baba abhule nyaya idzi ndedzedu isusu vakadzi imi mamufanira kuzvipindira ini ndine murume ari kudii kuzvipindira tozvifanira kugadzisana tega ava ndopavakatanga kutukirira ndikati aiwa mufanira kudaro imi muri munhu wemurume idzi nyaya idzi hadzisi dzenyu ndokutanga kutotuka mavhauga muri hurire makazodanana nanhingi mwana waminaye mwana wabhudhi vangu iwe uri hure wakazouya uzopotera mushure mekunge wanzwa neaids wabva wauya uzopotera kune murume uyu inini wone kutsamwa ndikati inini baba bhule hamufanira kudaro bhosi ininiwo handi makanyengawo mwana wangu ndikasazvitaura ine sikatokutsa imba yemunhu handidi kuputsa imba imwe vakabva vatuka baba vakatuka zvokuti kana kuti ndifambe maenika ndakangozvidza kuti nina mwari wangu tinozivana ndaingofamba kati ndanga ndakatofumuka izvozvo handimukuzwa saka mukadzi wavo ndopahamhetu akazoitana seimba wavo ndopaazoudza murume wake ndifunga akatsamwa nemashoko yaye kuti nyasha zvakazoita saka makuseni baba murume wangu aitobva kubasa kunaiti ndobva atoshedzewa baba vakati murume wangu akatofunga kuti taakutaurirana nyaya iyi pachirume zviva zvapera indikati vati abanoko endai munorara imuri kubva kunaiti endai munorara uyu munhu ari kuda kutsvaga kutaura saka ndobva ndavasiya vakamira ndakatoenda kwandakaiwa ndobva ndatodzoka ava vachitoti zvona kweiwewa unoundiudza wani kuti unodanana nazivana ichitakurana nazivana iite sei uende ende unosara uchipinza futi varume mumba kupinza varume hanzi manext door varume vachona ndevemudhuza amene kufunga vanovaziva hanzi ndevemudhuza varume andosara achipinza mumba akatoenda kune shamwari yangu ipanext akamuudza zvikanzi amai ava ini ndakatodanana navo ende inini vanopinza varume imakadanana naye aiwa ndinongodanana naye nyaya ndakataura ndeyekutoti mwana wangu ndiwo vakanyenga baba mushure mangu achiteka mwana ye ane makore mangani ane izvozvo ane 19 pavakamunyenga akasati aroma zvake angasati amumba Mama. ndonzi Eunice Eunice. Eunice yani. Wini saka akadanana nemwana wenyu aiwa mwana wangu wacho anotodanana naye chakaitika ndechoti baba vakauya chitengesa mapendi vaitengesa mapendi ndobva vatotaurirana nemwana wangu ndokukwereta mapendi ini ndabva ndatotenga keshi mapendi ipapo vanga asati augara panext ndobva zvadaro baba hamhiriko vakasangana nemwana wangu achibva mutipa mapendi aiga tite madhiri ndokupa $10 tite madhiri mwana wangu nekuda kwokutanga ari musikana azive zvemadhiri ndobva auya akaita sei akandiudza zvikanzi mama baba vari kunditi ndite madhiri navo panyaya yemapendi saka mwana wangu kuramba kwaakaita nekundiudza kwaakaita baba vakauya vakazopisa mapendi pabva pedu ipa makuseni mapendi api manje mwana anga atorwa nemusikana wangu ya murume uyu vakati iwo kana usingade kubhadhari aikozvoti haadi kubhadhara iye atora chipendi vaitoda madhiri nemwana mapedza ndomire pano iri pacho pandakabva kubasa ndichidza kutanzi mukadzi unenge akadanana naye ane mwana mufoma wavo aitorodza bheu rarairodza tanzi pano panofa munhu zvitodaro inezvozvo achitorewa pabheu pangu atanzi pano nditotouraya munhu iri nyaya yachona chaichai papapa iri ipi ivana imene ndikune vana vekudzi vakarovana here kamuzukuru kangu vane 5 years aiwa kangu inini kamuzukuru ka 4 years kawo ka 5 years tivana tokangoda kuenza imakapindira nyaya dzevana kai ipakatangana nyaya dze ndo zvakatoitika ipapa nyaya dzevana idzi nyange tikapindira nyaya dzevana hadzitaura kuti ndakanyenga mukadzi wako kana demo yachona rekuekistota vanhu kutenda mwari kuti vakapindira ava baba ava kava kana kuti mwari akavabata maizwa kuti kafiwa kumayeni nyaya dzakadai su chamwakadai namayo amai ava ndakaita sort of like kukechana because vaipinda kubaba ndakavakecha inzwa shamari tsinoti an advantage ka kana munhu akapinda mubhawa kana arohwa nemurume wake amukadzi wemunhu unofanira kubhadhara mombe nekutaura kwako kwekupusa kwautaura ikoko nehwai kwamambo
uri wrong zvisingaitewewo. Ndakutokuudza kana munhu achiita zvinhu zvake zvaanenge achiita kwaanenge achizviitira akarohwa, iwewe wako mukadzi unomuzoti aitei kwaakanga ari usati wamuroora. Muvanhu vokutevera kuzokuudza kuti mukadzi uyu aidai achidai zvinoshandei? Mambo wangu andisini ndakataka. Patikuudzai inini uchitaura izvozvo kuti ndazvatakaita ndaikechana naye waizodini. Saka munhu akakechewa kwaakechwa haarohwe. Kana arohwa wakuenda uchitaura sina basa. Inonzi stigmatization iyoyo. First mamba kuvunza kuti hungu tinopata statement yokutanga kuti hungu ndirairana naye. Pandazotonoteereresa kuti ndikununure usaende pa5 mombe panhawe kuti ndaikechana nawo. Saka wakuteerera manje kurwisa munhu ari muimba yake kuti aenderei mumba. Kana waikecha ranga girlfriend rako ere, handiti munhu wokungotora kana wamutora haasisiri wako womusiya achiita zvaanenge achiita. Uri wrong iwe. Bvudhi vako vanoda kusungwa wataura kuti vakabereka nemukadzi uyu mwana. Museyamo mukoma wake ada kusungwa. Vanogara kupi mukoma uyu? Mukoma wakaenda kuSouth Africa. Havambobude muZimbabwe. Ndosaka kutaura izvozvo. Imakabereka nabvudhi wake? Handitoziviwo zvokubereka nabvudhi wake. Indakatobvawo nevana vangu kuno ndaigara mumayadhi vana Grey Street. Vana vangu 2 ndikabva navo ndichienda kugara kulocation. Asi uziva zvavakutaura kuzvo. Ndezvekurwara zvitauro nemunhu ari normal. Asa munongozira magaro ndichigara nemukoma yenyu pano. Kugara kwokuroorana? Vari kubva kutaura kuti ndaipinda mubhawa ubva kuti ndaikagara nabvudhi wake. Asi uziva zvokupinda. Iwe shamari wewe, ndati vakanga vakaroorana here nemukoma wako? vakagara vese. Basi vaiwandita maiguru. Vakavasiyana namukoma. Wakuna maiguru. Ndovaita kuna maiguru. Vatazosangana. Makuna vakasangana kuna maiguru. Aiwa. Aiwa mukwazi mukoma uko. Takasangana mubhawa. Kubva wanengaziva kuti munhu ambogara nawo ndasingazive. Ukarorwara Vatazizwa maiguru wako. Asi wakuzvoona katiti wati wakazoziziva. Saka wakatora mukadzi mukoma. Uzopinda ipapo. Ndozati mukoma wano mukoma angara. Usopinda kuti mukoma. Makuna kuti akamari. ngombe. Zvakaita mazuva chinorara kwanzvadzi yangu mahirosi. Zvakaita mazuva chinorara kwanzvadzi. Zvangu inise munhu andake ari kuya ndakaenzwa zvamwe. Nyaya dzavana. Ndakufura yeko zvavanonzwa nezviro chiitika. Amazona achikufunza inyaya yevana. Vazohamba mbuya ndipo bebhechirana kuti wanzi chazvoona muchaita sei. Ndakatoiwa kana baba uya mupurisa wamama. Vakazora vakashauta kuti tikanzwana muri nzenza. Vachatofiwa pano, inini mhuri yangu kuendesa kumusha. Ende mimi muchatosara chipedzerana hwana anofa chete. Kusari kwemadzimai amwana matazona kusari kwacho. Ndipo kusari. Ndimi saka ndakuzwa inozoenda kabezwa. Tachida kubatsirana shamwari. Kuti inini chero ndikanotora mudzimai wangu kubvawo. Iwo zvaunotoziva kuti anopinda mubhawa. Ukatongoziva kuba kwangu mudzimai chikara. Chino neziva wanga wakamukecha iwo makaenda bese makaita zvamunoita mukadini. Kubva ipapo iwo uchitochera chikomba pasi utoziva kuti iyi nzira yandandichifamba. Usabate pasi wewe vagara mutorerwa nzira yaguma iyi. Handitika. Chero mukadzi endandamutora aine vana vake 5. Baba vake handitsvaga nenavo. Ingatuma mudzimai wangu tadanana tiri vaviri. Asi vana havasi vangu. Kunyange ndikavachengeta ndazvivasvika ndoni mashizhani. Aro asi ndikuziva kuti havasi vepachikara. Vana baba vavo. Rudo rwangu namai avo ndo runoita kuti tigarisane tiri vaviri. Saka iwo zokuda kuzopinda wotaura kuzoti iwo chikara wakatora mukadzi unezuva ndatiwa naye kubhawa ndakutokuendesa kwamambo ka because ndozvichaita kuti sutiwira netiri vaviri. Uyuwo amai ava. Si baba panonopa mvumo yekutaura hauzviitiri taurai. Uyuwo amai pavakaudzawo mudzimai wangu vanhu vandakadana navo vese kumashure sandakugara naye. Hakusi pangu kuda kuputsa mudzimai wavo mai. Zvamunoita manyara isusu panapa tachaja zvapera tasara kusainiswa vanhu vaende next court. sainisa vanhu vaende tapedza mabhezi.
Zvataura kuti mbudzi 7 wainoita 7 days inge hapana. Ng'ombe uchaudza kuna nomukuru waringe vichena kuti musi wakati ng'ombe inodiwa pana. Pakapota kuyanzwa pa 7 days uyana ng'ombe nembudzi. Full stop. Nditori conductor handina kwandoshanda vakomberwa vhunzi saka kana uri conductor hausi kushanda havapisto vavhurumundi 21 days hamusi kuona matauriro ake here kutoti anofunga kuti kune amheno chii